aiwa ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Mazuva ano ndiri kuti tawanirwa nyasha, handiti tawanirwa nyasha kugara nevakuru vandakagara navo vane art ravo vega, handiti he is unique in his own way, zvekuti panyaya dzecomedy aiwa signature yavo unotoiziva. But chekutanga kana uchangotanga kutoonawo pano paSaint TV kekutanga, ndinokurudzira kuti usubscribe. Zvakanakira kuti pese patinoisa mapost akaita serino, patinouploada mavideos anopisa serino, you'll be notified. Also don't forget to follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. Kusubscribe kana kufollowa it's for free, handiti vamwe vanotya kuti handikazofollowa ndotorerwa mari. aiwa hapana mari inotorwa. Zvangonakira kuti zvoni patinoitikanawo mavideos nekuposta zvinowira pafoniwo yako, handiti ndichitoti makadii maZimbabwe woye. Zita ndinonzi Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Mukangonzawo mwana kuti ndini sekuru weZimbabwe, batai munhu. Makuru wani muri sese? Ko voice rakatodzama kudaizve? Mavoices maviri. But haasi anonyanyorwisana here boss. Iri ramuri kutaura naro ka rakanyanyoita hobvu pane riya ramunozotaura naro rekaichecheri. Mazwi acho maviri. Kune iro riya ramakandiziva naro, ita iro ramukunzwa nasi. Pazofamba sei hamurwadziwe here pakushifta kana kuti kutambura pakushifta? Zototi izvo zvinogona kutongoshifta here? Kwete hazvimbotori maminutes. Denda ndatotanga kutaura nerimwe riya taigona kungopedza nichitaura neiroro mukasatoziva ndine rinori. Aiwa regai tizozviona zvinofamba sei pamberi, handiti iwe uchigara ipapo ka unatsonzwa zvizere pamusoro pemurume. Chekutanga ndoda kutendai nemukana wamatipa wekuti tinge tiri tinogara pasi sezvizvi tinokurukura. Vangada kutanga kuziva, handiti pane vamwe vanhu vasingakuzivei. Ndoiziva kuti makambobvunzawo mubvunzo yakawanda kuti vasara vashoma vasingakuzivei kuti anombonzi Mr. Ridiculous, handiti anombova ani chaizvo uye akakurira ku just a bit of your background. Munhu anonzi Mr. Ridiculous zita rekuberekwa anonzi Brighton Muchayabhande. Brighton Muchayabhande achibva kwaMutoko uko zvanasa Mutoko. Mabuja. Yeah. Kwamutoko then ndakakurira kubhuera kunova kumusha kwaamai. Mutoko mukrosa bhuere. Kwatakakurira ikokoko. Anonzi Brighton uyo anonyanyodzidza stereka angobva grade 1 kusvikawo panonyanyoperera vazhinji. Form 4 Akawana here Brighton uyu ane mhuri here kana kuti single and searching kana kuti just single zvakamira sei? Ndozototi popai pamune muchiita zvamune muchiita ka pane vamwe vanenge vamwe vangozooneka vanenge vachitokrasha ichitoti hei ngavagare vaziva. Nemutsa waMwari vanokrasha ngavamire. Takawana zvakaendwa chirungu chinoti I'm happily married. Aiwa tinoti makorokoto kwamuri ane ngawambomira izvozvo wangoita zvekuona mavideo. Ndomwe mbozvinzwira kuti hanzi ipapo handiti so ngatiendei panyaya dzekuactors handiti dzamuri kunyanyozikanwa nadzo. Zvakatanga sei uye voice riya ratachambotaura vamwe varingoitawa nemavoices avo. Imimi chii chakazoita kuti kadressing kabve kachinja nevoice futi robva rachinja? Pakatangira voice riya ndakatanga kurinzwa ndisati ndakutaura. Ndina sekuru vaitaura nematauriri waya. Zvandambotaura zvekuti ndakakurira kubhuera uko ndakakura nasekuru ivavo ichivanzwa vachitaura ndoraitova voice ravo ndoraitova ravo chaicho vakazoshaya zvavo.
Saka chero kuchikoro ndaitongoitawo mafanizi naro chingodididi chingoitawo ya. Ni 2020 ndakazonge ndangoti ndakaisawo TikTok mufoni. Ndingoita sei nditoitawo ndaitoita mavideos angu nevoice rino. Saka ndakazongofungawo imwe concept ndikati ndaumborwa nerimwe voice rara ndirombotaura naro. Pandatongoitawo chichaive chichallenge chemwe song. Ndabva ndatoenda kumba kuoff ndichidzoka kubasa. Ndikutosvika TikTok yandakasiya ine 2000 followers yani 12,000. In 2 days again 10,000 followers zvombofamba sei. Ndasanda kumboziya zvana Instagram zvana Facebook. Ndika ndopanda kutodzwa kuti hanzi wakapostwa nini unzi Zim Celeb nana chichi nana ndizwa mabloggers pamwe nemiwo pamakatoita. Right, ndakaudzwa wakawanda. Ndopanda kutonzi isa Facebook chichi ndikatoti aiwa Facebook andimbozvide bozi ndaingozviitira for fun. Mavideos andaitoita ipapapo vanonyanyo vandaitoitira mavideos ifamily. Alright, zangu ni wanin'ina. Mchingoda wangu wanakidza zvomwe ndaita kubasa ichi. Ndatotanga kudi nditoona kubva mavideos andakatanga kuita pane challenge iyo akatanga kuita maviews akawanda. Ndakatanga kuti ndigamboramba nchirowa nekavoice ka. Nditorowa usvika ndatoenda kuTikTok uya ndakutonodelete ndaimborowa nevoice rangu. Ndatodelete mamwesa ndakutopusha niwayo nditopusha kureso nditoona zvakutodaira. Saka tanga kudai so maadverts akutouyawo titiro chakati chichi makutoshamsika ndokwa zvatosvika kunyaya itori serious. Kwabva ndasangana nomumwe mukomana anonzi Rashman. Alright, kuda Rashman yakazonditi kufe ndandane 30,000 followers TikTok. Kwabva nditi iwe kune inonzi Facebook uko apa uri kutamba. Alright, uya Facebook akati aiwa zvanzai wagara apa ndipe phone kuva pakundivhurira page. Ane patience chokwadi. Pakundivhurira page paya. Ndiye aitondipostera achitotora mavideos mamwe ndakaita TikTok achiposta achiisa uko. Inini ndasingatombozvitarisewo. Ndizoona Facebook yakazotanga kufamba zvekudarika TikTok mafollowers. Ukatoti kunenge kuri serious. Ndopanaka kuFacebook. Facebook tumari twatanga kubatika ndatoziva serious. Chinhu chamusinambobvira makaronga kuti one of the good days. Andinambozvifunga kuchikora hangu ndingangotika panonzi vanoita zvemadhirama chichi ndisitaiwanika. Unzi pada kuitwa dhirama rekolera pada kuitwa dhirama reTB ndisitaiwanika. But kuti ndimbofungira kuti ndikatozodaiso zvaisatova mupfungwa. Chinhu chandaita ndinode temba tembo kunyora manovel andika serious ndoimba sakurova kuti yani an artist. Hatingagone kungokuti muri comedian chete. Chokwadi. An artist meaning kuti art dziri mamuri. Chokwadi. Zita ndaida kutowandira ikoko. Kucomedy ndasingatombofungira. Pandoko ndakatozosimuka nako. And the name Mr. Ridiculous. Yes. Chichakaitika there's pane zvakaitika kuti muzove nesadza style. Alright. Ndiri kuchikoro ndaifarira kutaura chirungu chine mabig words. Alright. Ngangoti English ndio ranga favorite subject rangu. Alright. But English andaida ndiye kutaura nemazivara makuru. Ekuti ndikataura muclass vanofanira kuti angachida kuti chiko. Saka panazotanga kuita comedy paya ndakati no chirungu chajaka mazivara makuru aya ndoda kumaisa pasipo. Alright. And pasiri suitable. Saka ndaingoti ndikataura ndoti that's being ridiculous. Alright. That's being ridiculous. Udaita drama taus kusaka vanhu comment section yakazotanga ngoti that's being ridiculous chero pasina kuitawo. Panakazongoti ndingochinja nditi Mr. Ridiculous. But memboshandisa rekuti ndoshandisa kuti Brai muchaya comedian. Alright. Toshandisa. But apa maganza as brand name especially neka dressing kenyu kai ngatimboenda ipa dressing iyoya tikuti muri munhu ane board yakati kurei anditi compared kune vamwe. Mobva mapfeka ka t-shirt kenyu keblue kakaboka anditi nechiheti chenyu chechi makazoibatanidza kupi izvozve?
t-shirt yanga isina kutobvaruka ye. T-shirt yanga ito t-shirt svino. But ndaimbojima. Alright. Saka ndaijima pacho ndatoni nyama zvekuti ndakatomboita bhamini kumabhuku. Alright. Handiti. Alright. Saka t-shirt yandakazoti chirega ndiite se. Chirega ndiibvarure. Ndikaibvarura nechepachest apa chididi zvokuti chest chakabuda nepamabhira apa chichi. Pande ndakafarisa paya ndomboipfeka ndofamba hangu masikati. Ndo zvandakaibvarurira. Alright. Then ndakazoto ipapo pandaita TikTok iyo kwa ndangosangana nesound yani ya Lucky Dube ndikati sound iri kutaura zveunerera chichichi. Chirega ndiite ndakapfeka hembe yakabvaruka. Alright. Ndone video ro ratoita se ndikati hembe iyi yegara mbofamba. Hetiwo ndakatozongotonjifambawo kumpedza namo. Ndakona munhu akuti maheti $10 maheti zvawangodidi kuti ndipe zvese. Ndamubhadhara kwa ndazongotora kaika ndaukashata. Ndo kato wake art. Anditi ndo anonzi mune muchimati maprops. So mhuri inozvigamuchira sei? Mudzimai boss kutaura kuti life yekuva celebrity ka sezvamatova anditi mukabuda izvezvi ndombozviona ini pandofamba vanhu vanogona kusatopa attention vawinawa vongonanga pauri. Madhamu anozvigamuchira sei havazoite shanje here boss pambachona mafanzi enyu amwe they are ladies. Chokwadi. Ndo akatowanda maladies. I think kuti ipapo totenda Mwari kuti Mwari anozokupawo munhu anozvinzwisisa. Antonzwisisa kuti aiwa kukubasa. Saka chero ndina madhamu chero maladies akati mapixi wantomira pasaidi itaya mupita tiende. Because vakazvinzwisisa kuti ichi ibasa. Tichipfuurira mberi ipapo takuona maactor nevanhu vakasiyana siyana. Mashanda nevanhu vakawanda tingati izvezvi vese vari kupisa vari kuita comedy mamira nawo. Ndeupi wamungati ningiuya kana tikasangana pane mhepo inongosimuka zvongotanga kuzoita aino kuti vese munoshanda nawo ende zvinobuda so sweet. But kune umwe wekuti ukangomira naye munokurumidza kuklika zvototi nyango time yekutaurirana kuti ngatiite chakati zvinongotanga ngozoita zvega. Ndiani wamungati muna combination naye yakanyanya? Apa vanhu vandatisangane nawo vese sezvamataura kuti tikangotoda kugadzira chinhu chiri kutaura about kuba kana kuti mbavha chichichichika vanhu vazhinji vane zvipo. Mumwe nomwe ane way yake anoprodusa nayo. But kana ndikasangana nekamwana kanonzi Kimnana kaka tinokwanisa kuita musikanzo unoblowa. Anditi tikwanisa kugadzira something chiri powerful. Ndozvoona ndakaona kuti muri manachiro kachitawo nekumiskanzwa neuku imimi muchi zvinona even the likes of Freds ndakaskitra ndakamboita na Freds yanga iri advert zvayo. Hatina kana kutomboita 5 minutes tichitaura kuti tozodai hayo kuti pana toda kuita chinhu chaka advert yakati saka toita sei yosvika so alright record iyo takutorecorda video rabva ratobuda tina kana time yekuti ngatirese ngatidai so kutongoita one take zvichitoda. Alright mabamata zvakanaka the likes of ana Freds ina again imagine izvezvi ndiri ndikakutasaika ndiri kutonzoda kuputika bhozi zviri kudzoka anditi. But mimi as much as you're a comedian pandoziva kuti munotonakirwa necomedy neart vamwe vamune muchibata navo hamusekere hamunzwi kuda kutombosekere makamutarisa Freds kuti kana kuti kakimnana ikoka kuti kamwana aka zviri kubva nepapi. Kune vanhu vanosekesa ngoti kune vanhu vekuti kana azotaura unoseka poita umwe wekuti asati ataura uchingomuona so ini asati ndamboita skit na comic yeoda. Alright. But ndikaona picture rake kungoti asa picture rake aposta so ndofanira kuseka. Ndiro musati matarisa pakanyorwa ndamukona mai ndongonzwa kuda kuseka. Saka kuda vanhu vakadaro kuti iwo ana Freds aya uchingosangana naye so asati ataura zvinhu unoda kutoseka. Saka panotoda kushinga kuekta nevanhu vaya. Pane pamwe pekutoti tikasangana totadza kutoita skit racho. Alright. Uyaseka apo kati uyaseka apo hamanaka ngatisiyane nawo. Tozozviita kana taredi.
pane umwe munhu futi wandakaona wamunomira naye zvakanyanya makapfeka masutu. Inini this guy I would want to describe him as an artist as well. So akasimbira ke ku music zvakanyanya. Baba Harare. Pane chimwe combination chenyu so chekuti unoshayiwa kuti zviri kumbofamba sei. Baba Harare haandi comedian. Because mazhinji atinotorova yaka pamwe ndiwana atoya neidea mamwacho. Alright. Pane chimwe chekuti angoti usvike uchidaiso uchidai autonyasona kuti brains emufesi idzi ka ipeji aro risina kuzonzi Baba Harare comedy. Alright. Comedy kakatowanda ndiri. Pane vamwe vechidiki vakawanda kutasai muri tori role model vechidiki vakawanda, and vamwe vanototi one of the good days I would want to be like this guy. Mungada wapa advice yekuti kudii vechidiki ivavo? Alright. Pane kachirungu kandinowanzogara nichitaura. Kane kakanyorwa futi mubhaibheri. Kanoti procrastination is the thief of time. Alright. Kuverengera mbavha yenguva. Saka kune chidika nokuti pane umwe munhu ari kutofunga kuti ndinoda kuita comedy but ndichazoitanga next year ningiriki. Pawatofunga idea iyoyo, pawatofunga pfungwa iyoyo ichitozviita. Alright. Despite kuti inini ndikatotsvasa mavideos angu ekutanga kafoni yandaitora nayo quality yacho yekuti unogona kuwana kana 100 comments itaura kuti naiyo ushaya quality here kokutenga iPhone kokudididi andika, but hatina kumira because takange tisina phone ine quality. Samuri kutaura kuti phone unogona kutotanga kutoshuta content. Uinayo iyoyo phone iyoyo unototangira ipapo. Alright. Zvequality izvo zvinozoita zvichichinja zvichiita sezvekuchikurawo. Kutangira ipapo. The biggest risk is not to take the risk. Alright. Kurodza ipapo kuti the biggest risk is not to take the risk. Andika. Inotonzi risk yacho ndokusatotora risk. Alright. Mari shoma ini ndikurangarira kuti pane ndaimboshandisa the last money yandinayo muhomwe kutenga data. Zvekuti ndendane data chete. I still remember even Rashman here. Ainditi huya tiende kuadvert. Taenda kuadvert andika. Munongoziva kuti advert inachajwawo zviri nani. But right pamari paadvert ndaida kupa $50 but ndakukuta phone kwako ndakuisira data. Alright. Apa ndiri kutotoona ndaenda kubasa pamweji. Mari ndikambara hupfuka. Ndaenda kuisira data. Tainiona kufila kuti munhu akundidzvanyirira but munhu ainditraina kuti chi data ndo mafuta kutoti content nyakazara mufoni kuita na data shandisa last money iyoyo you are investing anditi after 4 or 5 years unowa kutoshaya data rabhedha sometimes ndokuna kutongoereka fani yati zvonizvo ningirikiri ndipei nhamba ndiise data ndipei handichatozwi data rinotengwa but ndone time ndakashandisa last money kutenga data kuriska ikoko because content yandaisira data iyoyo yandasingaibhadharwe andika pamwe platform haisati yakunzwawo zvimari anditi haisi advert kungotenga data chitopostera vanhu sometimes pamwe chotorega kusvika 5,000 views anditi but you are investing. Keep on pushing zvinobuda chete anditi and keep on pushing zvinotobuda chete. Ndezvipi zvamungati izvi zviri kuda kuti zvigadziriswe muart industry zvamakatasana nazvo? Alright. Muart industry mune kakudzikisirana zvekuti vari kumusoro vana vachiti vari pasi uyu angabude nesomething. Saka ukaapproachawo munhu ari kumusoro uko ukamuti ndina idhiyawo yangu neconcept yandanjifungawo kuti ndiitewo nemi kana makasununguka pafree time yenyu unogona kungoudzwa kuti nochi ndozokubatai mafree ndafree ndiye zizi zvotoitikaonekwa muri kumacomedy ndo zvakato because ndaifunga kuti maybe zvongoitika kwatiri chete because pane mumwe mukuru munhu wandakambozoita interview naye some years back ndakamuti ndiri kumbura kuita interview nemi nozoti akanditi chi papage peko hapana vanhu
ndamukuzvota bazvinonangidza time progresses always distance wako andimukuzvona so ndakazodzidza kuti nhasi munhu ka anogona ari pasi aumuzive in 5 months ichokwadi because mikana yedu yatopiwa naMwari yakasiyana handiti kuna ndinombotaura ini kuti kune madhara ari muindustry yekomedi kana ari kuimba izvo so handika the like alright for example anonzi Mwentazi weDream yes mukatasa age yake nekuti akazopisa nemakore mangani right unotasa kuti kupanga ine 19 years upanga ine 20 years akadi kuningirika Mwari wanga wakamuti aiwa iwo wane ndebvu chena ndopa uchazoita something chinoblowa unotanga ukuzivawo chichichamuka saka kune umwe munhu ari pasi uku handika atori nepfungwa dzekuti tikabatanawo neari kumusoro uku handika tinotoita chinhu chinotoita saka tikasatasana pasi tese tunoenda mberi tosapotawo vadiki tichingosapotana zvinoita zvinotoita ipapo mataura shoko guru usamutarisire pasi kamuona achiuya kunyangwe asati ane mafollowers akawanda inzwa kuti ari kuda kuti kudii manje vamwe vanobva vangoti ende pane chinhu chandikadiscover vanhu vairira 2 years ago havasirivo vari kurira nhasi zvinochinjana saka iwewe ndaiudzwa nasomeone achiti angosei wana munhu wekuti unosimudzira kuitira kuti paanenge asimuka next day kana next day but munobva mabatana maoko mese munongoramba muri mudenga ipapo mataura shoko guru example mukatasa kuti comic pastor wachiekta naNijo asikatozive kuti Nijo ndeupi takatomuzivawo ipapo but izvonso Nijo yasimuka comic pastor vangoramba futi vari padei havana kusiyana vakaramba vachidhonzana wadadhonza achandidhonzawo mangwana nchidaro amunyepe papa so apa pamataura shoko guru enzwaika vari kurira musadadire vamwe because ushe madzoro ndakanzwa vachidaro ngatiite tichiasistana ngatiite sometimes even my-interviews iwawawo unogona kuti handina basa nayo anoita but panotori nevanhu 5 ivavo pamwe vasingatokuzive vachatondiziva through imi you get the sense so hanzi zvanza zvinogezana ende kune umwe munhu asingatozive seNTV but anozwa Mr Ridiculous akutotanga kutoziva kuti kune vakaimboita chika conversation naMr Ridiculous so let's keep on supporting one another tisati taenda havangambodzwe zvakanaka mukasataura nevoice riya mukasangowasirawo kadiki ka one line kengoti vangonzwa kuti ndiye here zveshuwa because apa zvese zvakachinja pane mashoko andoda ngokubatsira unogona kundiona nhasi ziri pasi wanza unogona kundiona zvinhu zvangu zvisiri kufamba zvakanaka zvinhu zvangu zvichiita kunge zvisiri kuenda mberi wanza but rega ndikuteurire wanza if you come tomorrow ukauya zuva ramangwana unozwana kuti zviri pasi zvinhu zvacho hazvisi kuchinja sekumhanya guys ameno munokudiya titi isusu zvatoita ka hande tinofollowa Facebook page rakanzi Mr Ridiculous handiti also hande tinosubscribe on his YouTube channel tasubscribe TikTok ndo imwe chete futi handiti Mr Ridiculous pane vamwe vangada kuzokubatai vamwe vangada kuzotaura nemi strictly mabookings musaite mahai musati makadii vari writer vakasimba hanzi hai I have a crush on you musaite izvozvo pane vangada kutaura nemi pamacontact number enyu ebusiness anoti kudi ebusiness inoti 0785 270 handiti so mukadairwa nawo kana namanager musabatikana hanti business ramune muchida kwatozoti Mr Ridiculous iwo mune mataura nawo tairai business ramuri kuda kana mapati hanti munoinvitika kumichato pafiwa even pada uchemewa tochema
My brother, arege ndikuregei manje ati thank you very much nemukana wamandipa wekuti tinge tiri tinogara pasi tichikurukura. Ini ndofunga matozoona toti zuva rangu nhasi raita zviri bo. Let's go and follow him. Don't forget to share this video from Mango Saint na Mr. Ridiculous. For now, it's much love. God bless.